Makadini mose? Kugadziriswa kwechikafu kwakakosha. Kugadzirwa kwechikafu kwagadzira mabasa uye kugadzirisa kuwanikwa kwemari muboka. Panguva yapfuura, nharaunda yeChibuwe yaive yarasa chivanhu chavo chekudya chavarima. Izvo zvaunza shanduko huru munharaunda yeChibuwe maringe nemaitiro echikafu. Iko zvino boka rave kugadzira howa, kusimwa kwemiti munesari uye kurimwa kwechikafu mubindu. Uku solar dryer riri kuita zvinoshamisa muhurongwa hwekuomesa zvavanorima zvichibatsira boka nenharaunda yose. Seboka reChibuwe tinofusa, tinochengetedza michero yakadai nemango, madomasi nemiriwo yechinyakare. Uyezve tinodya, tinochengeta nekutengesa izvo zvatinenge tavandudza zvinova ndizvo zvavandudza utano hwedu uye mawaniro edu emari. Zvakare, kudya zvatinorima nekuomesa michero nemiriwo yedu yechinyakare zvashandura upenyu hwedu zvemhando yepamusoro kubva muhurombo hwataive nahwo. Ndatenda.